Yakumbira mubiri ngwe shoko atibatire ku buku ya Acts chapter 9 verse 1 to 7. Ojamba wenda pa verse 15. Kana mapeza wenda pa na Galatians chapter 1 verse 13 to 16. Mabaipapo, 1 Corinthians chapter 15 verse 20 to 22. Mozo wenda pa 45. Ishaverenga nama basava postun chapter 9 verse 1 kusika pa 7 ndose tukandenda ku 15 pane muzoro weshoko unoti kutendeuka kwa Sauro asi Sauro achingorangarira kutyisa nokuroya vadzidzi vake wakaenda kumuprista mukuru akakumbira kwaari magwaro okuenda nawo Damasco kumasinagogi kuti kana awana vamwe vaiva venziro iyo varume kana vakadzi auye nawo Jerusarema vakasungwa. Zvino akati ari parwendo osedera pedyo neDamasco, kamwe kamwe chiedza chakabva kudenga chikamupenyera pamativi ose, akawira pasi akanzwa ibvi richiti kwaari, Sauro, Sauro, unonditambudzireiko? Iye akati, ndimi aniko, Ishe? Akati, ndini Jesu waunotambudza. Zvinokuremera kupfuura zvimaiso. Iye achidedera nokutya akati, Ishe, munoda ndiiteiko? Ishe akati kwaari, simuka uende muguta uchandoudzwa zvaunofanira kuita. Varume vaiva parwendo naye vakamira vanyerere vachinzwa inzwi asi vasingaoni munhu. Ndoenda pa 15. Asi Ishe akati kwaari, enda nokuti iye mudziyo wakasanangurwa neni kuti aende nezita rangu kuvahedheni namadzimambo nokuvana vaIsraeri. Ndoenda kuna vaGaratiya chapter 1 verse 13 to 16. VaGaratiya chapter 1 verse 13 kusvika pa 16. Pane musoro weshoko unoti Pauro unosimbisa upostora bwake pa 13, nokuti makadzwa zvomufambiro wangu kare pakunamata kwavajudha kuti ndaitambudza kereke yamwari zvikuru kwazvo ndikaiparadza. Pakunamata kwavajudha ndaipura vazhinji vezero rangu parudzi rwangu. Pane vezera rangu hapana waifambirana neni. Ndichinyanya kushingaira tsika dzamadzibaba angu. Zvino Mwari iye wakandisanangura kubva padumbu raamai vangu akandidana nenyasha dzake wakati afadzwa nazvo kuti aratidze mwanakomana wake mandiri ndiparidze pakati pavahedheni. Pakarepo handina kurangana nenyama neropa. Ndoenda kuna vaKorinda vaKorinde vokutanga kuchapta ya 15 kundima dzomukati kubva pane 20 kusvika pane 22 ndobvapo ndoenda pane 45. Pane musoro weshoko unoti kumuka kwavakafa. Asi zvino Kristu wakamuswa kuvakafa akava chibereko chokutanga chavavata. Nokuti rufu zvarwakauya nemunhu, kumuka
waka fa kwa kawuya no munu wo muga waka fa kwa kawuya no munu wo no kuti vose zvavano pa muna Adam saizo zvovo vose vachararamiswa muna Kristu saizo zvovo vose vachararamiswa muna Kristu ndi apa 45 voenda apa 45 zvakanyorwavo saizvozvo zvizhinji munhu wakutanga Adama wakaitwa munhu mupenyu Adama wokupedzisira wakaitwa mweya unopa upenyu Adama wokupedzisira wakaitwa munhu unodini unopa upenyu wakaitwa mweya unopa upenyu atiwaomberere vachigara pasi mushumiri wandakatsika tsoka dzake wabata nawe ropa akataura simba riri muropa rajesu ina ndinayo muevhangeri andauya nayo ndiri kuya ndakatsikawo paropa ndichienda naro mberi ropa rajesu vadikana harina kuyerera pasina bati jesu anga akatakura iwe mupfungwa dzake ropa rajesu harina kuyerera kuchigwe chafani naro rakadeuka kuti iwe urarame ropa rajesu harina kudeuka pasina bati zvaitirwa ini newe ndopa unonzwa bhaibheri shoko ramwari richiti hatina kutengwa nezvinoora zviri mberi kunyange nendarama bati takatengwa nemutengo unokosha by the precious blood of Jesus varume hatina kutengwa namazimutora ndadairanga riri zimutora ingadai tizipo nokuti hatichaziva kurishandisa dai ranga riri yuro varume yuro rinotsika nekukwira dai ranga riri yezola varume yezola rinomboshaika dzimwe nguva bati takatengwa neropa hama dzangu the blood of Jesus which is always available to cleanse you from all unrighteousness vadikani pane ropa rakadeuka even today it is available it can cleanse you today yerako satarabaya pane ropa vadikani rakadeuka Jesu haana kuya kuzotamba anoti akarembezwa pamuchinjikwa anoti zvapera vadikani muraindi kunzei chigwa chiri kunzi najesu chapera ukaverenga bhaibheri rako zvakanaka unonzwa achiti mweya wazvo pamusoro pangu ndakauya kuzosunungura vakatapwa zvoreva kuti vakatapwa kana varipo jesu vakati zvapera vari munhamo kana varipo jesu vakati zvapera varombe kana aripo jesu vakati zvapera ndipapere neshauti yesu naya ndaverengesa panapa pane murume wainzi po waivapo wakatanga kufamba achirova achiparadza vainamata mwari achiparadza vakafirwa najesu akona kutambana neropa ramutara po vanoti ndaitonyanya pane zira rangu hapana vairova seni mukurumbira wapauro taunzwa tamunzwa tamuverenga bati pauro anoti achishingaira zvakanaka nauyandilaenonzi kusangana najesu That's the title of my message kusangana najesu vadikani unoti achinyanya kutouraya ndopanonzi nerimwe zuva unoti atsvaga tsamba yekuti anyatso kupuwa pemiti yekundouraya vainamata oyo ati pabhiza navamwe vake vakananga Dhamasiko ameno kwaibviwa bati ndanzwa kuti vaenda Dhamasiko vakapulana kundouraya ndokubva vaita mahwekwe nemusharukwa jesu ndokubva auya ndokubva mupenyera ndokubva adonhera pasi pauro unoti varume ndakaona chiedza zuva ranga rakacheka nyika bati pane zvimwe chiedza varumewe hachii chiedza chiri chinatural pakauya supernatural light ndijesu mune wakauya ari ndokubva ati sauro sauro unonditambudzireko naye mwanakomana akati ndime aniko ishe wangu akati ndini jesu waunotambudza ndauya pano kuzoparidzira mumwe munhu hazvina basa une experience pakuita zvakaipa muupenyu hwako zvimwe uchibatira vanonamata mwari makona wakabata uchibatira vanonamata mwari unoita mahwekwe nemusharukwa ukasangana naye iwewe aurambe wakadaro mwana wamai paura anonzi asangana namutara akadonhera pasi
mazo ake akakasunura but haana kuona sura yako nikalawaza wana mtara apa itike zinu suri national yongo simba una sako unombo itwa off for the meantime but leo udotere mwana wa mai poro wangane basara kiraita jinoto itaito wako ningi yake yeku para za kereke ya mtara patano chasangana na mgari dopa ano shingwa teki ni yake dopa uola poro akus na mtara dagude kukita mshumiri waka saruzika dagude kukita msio waka saruzika wekutu mshumiri ifangeli yangu kino sirama ima gamri destined pakuwa professional pakifambi kino sirama kuma wangu mamri destined kuwa professional ukaumbafa. But today, your story is changing. Urukita mahope na msharukwa. Akasangana newe. Akusie wakadaru. Nasmas katano. Unuita mahope na mtara. Pauraro zate neuka. Wakatana kushumira ifangeli. Rekandi kuze mwana wamai. Kana wasangana na Yesu. Autipanu wakadaru. Unutanga kuwa basa na mtara. Ashina basa mwoka na kucheri. Mtara nukushandu wa destiny yako. Wakunangisa kupangeli laki sitara Yesu, aleluya. Tine wanu wanenga wa sato wariyeza majestis au haikungwana wa machifunga uti pamwende chapa sauni sitengiza mshupu pana pa pashu wanza nyasha mwananga iti nchambo chambela nchiriza mombi batilekeza ni utaurile mwana wa mai kana wasakana na Yesu munu ita umano ya kumulio kwenyu kana sangana na Yesu unaita wa matokta kumulie kwenyu kana wa sangana na Yesu unaita wa mabize kumena le msoro muzita na Yesu, aleluya. Lupa unaona mkati wa Samaria unaita sangana na Yesu patime baibere shokora marini nota wae wachifere mkati uyo wangasa mkati umweshi wangasa mkati umweshete batu wangane wa shinji isu pachi wanzishe kwedu wa chino zisa kujane wa kaza ne wakane wa rume wa kawanda atinari mwe zidara yetuza mupa chino putikifewe bati mkazi anota sanga na Yesu nyaya keka sanga kuchisha mkazi langa jirikifewe bati pano sanga na Yesu batime mnozo paipesho kuna marishiti wakapinda mkuta akatanga kuparitha anu wakawea kula Yesu chure wakutina wakunari pano andina basa kuchonga wa sitashimisha kadini andina basa kuchua hizi uri hure na kaita seki andina basa kuchua hizi ulitosira kaita seki kana wasangana na Yesu mwana wa mai nyaya yako ya kutoshisha kana wasangana na Yesu nyaya yako ya kutoshisha kana wasangana musharupa aurabi wakadaru mwana wa mai muzita la Yesu. Haleluya. Dopono na mkazi manji ajikurukura na Yesu dopono murisanya mfura budayo isha munga kwenye kuteka mfura anda watime la gazika lakupa Yesu mpela mbura mudiwe mkazi na iwa iziwa wae kumbira mfura meni mfura ino rarabisi wadikani pane sinuza kwa chaka jarisa pano panika jinoko na kufunga uti ndika ndika maya maya pa msika pangu ndinora rama ndika bata iso na chocho ndinora rama batu wadikani wa shira pane murume anora ramisa murume anozi Yesu Kristo wa Nazareta iyo kutu kasangana nae aura ndio kadaro lopo ono za paiberi shukura marichiti Yesu ndiye upenyo Yesu ndiye nzira Yesu ndiye zokwadi chine warume waripano nana mai majane mandara wakantari za iye zino wari kufamba wasina murume anozi Yesu mwana wame yuru kufamba murufu rekeza ni kutaurire jawe ane mutara lopo upenyo ukasangana nae aura ndio kadaro wewe ukasangana nae aura ndio kadaro wewe baibeli shukura mwanilo ina berishiti iye Yesu ndiye nzira zira ino ndiye piko warumewe ino ndiye kuna baba topo wazo baibelishiti hakuna ino ndiye kuna baba asina kufura nepandiri shure wakuti kuna mwari warume atina ime nzira ya chino shika nayo ukatora ya kwera usike ukatora ya kumanga usike ukatora ya
kakorogora usike tira dema chete varumewe Yesu wa Nazareta yano chaurenge ndugu ya mtara Bible shokora mwari rinoti atina mumwe murevenene varume pakati pa mwari na vanhu asikunze kwe murume mumwe chete Yesu wa Nazareta hakuna rimwe zita varume ratinoponeswa naro kunze kwe zita ra Yesu. Aleluia. Ground reporter, open your wake. Regenta, you go to Manawa, my. Tell your
Jesus, mano, amai. Nyaya, quando a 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 Jesus, mano, amai. Nyaya, quando
kwa Jesu kuzaluta tigone Matino da Jesu maskati ano Dino da wakandaro kana waripo Manoni zimuzonga sina ota Kuruwana naruwana naruwana sve Naya kudatisanga na Jesu Pamba sokochi ya kunoperi Minyamega kutewe reka kuzikirina Apana jiri kufamba Naya kudatisanga na Jesu Pamba sokowe kunoperi Naya kudatisanga Pamba shako Zitara Jesu, hallelujah. Amen. Hallelujah. Kuda wanu wanoti Jesu atina kusangana naye. Kereke takapinda takajoina makereke tunoenda kwa Edu Zion, tunoenda kwa FM. Ali Jesu atina kusangana naye. Andina kuya pano kuzobatiza chichi. Ndawe kuzokuita kusangana na Jesu. Hallelujah. Hallelujah. Je crois que Jésus a juste fait de ma casse.